Modi? Oh, muda kutapuza. This is easy, guys, for the people. Guys, for the people. Totanga kugadzira dinner. Totanga kugadzira. Sandangoti siyani masima kusenda muka ndikaudza baba yake vakati. I feel like he preparing something different, something unique nasi. So this is my favorite green pepper handifarire yeyellow kana yekuita chibaby maisimba handifarire yeyellow kana yered maisimba makamboibika garai pasi makamboibika iyi inonzi green pepper iyi inonzi green pepper chakuradzai kuti inobikwa sei then kasupu kangu kandinozonogadzira wati kayake kupesera ndowanzofarira kuisa green pepper dada maisimba green beans nemacarrots atina hedu greta ndoshandisa banga kugreta kudai so zvandoita right. Then our onions. So for our lunch this is what we have here in Gutumpandawana na maisimba abva kusonda. Right, then this is our beef. Akuikwatisa ipoto inekira enokwengwa beef yedu iyi changoiboilisa yakawanda but imwe tinozoisiya maybe for tomorrow mozoona maplates edu tapedza takudla saka iyi beef maisimba ichi idzo macarrots nechini idzi modziwa kaidzi idzonzi chi green beans andika then but hatisina hufu guys for the people satatoedzera hufu. Then I want to do my potatoes. Ndofarira ma potatoes aya kuti ndomboboila ndozomatita deep fry ndozomatika to soup ndo favorite yangu. Ndichaona ndoita kana ndoita ma wedges. I will see. Ndini ndikuprepare na maisimba tiri tu anditi. Manombotanga vavata. Kana vavata ndifana kuita zvimwe. Ndozoti maisimba come, let's do our cooking tutorials together. Kumusha. Azvida kuti kana chigara kumusha haufaniri kudlawo zvinonaka. Inema hakuna zvakadero. Maisimba kochigara kumusha unofana kurya zvinhu zvoshata izvi umboryawo zvinoti nyaunyau mukamwezve umboti simbei mbichani right. Ndada kuti ndigadzire I think zvandichaita ndichatombobuda futi izvo zvida kutsvaga zvimai zvangu ndoisa muchikula box ndoisa cabbage salad. It's only for today ndezvanhasi chete maisimba. Asi cabbage harisi kurema rakaita bepa sada kugadzira cabbage salad yangu saka lunch yedu ndikati whatever dinner redu rinenge rine beef potatoes maschu yedu aya necabbage salad hatisi kuisa rice muda rice kwati sadza babatani muda rice da kutsvaga mavhoti rice kana sadza maisimba rice kana sadza baikira rice kana sadza rice iwe rutendo rice kana sadza Jesus Simba rice kana sadza you naye mwari we baba Simba rice kana sadza potato anani hapana ndinjega ndisandataura indoda rice. So guys memugona zvisitondido ndido zvangu vati rice rutendo nasimba ini rice baba bivati rice iwe uda kufoseredza munhu kukodzero dzake. So ndizvo zviripo ndoda kuti ndimboekera ndicheke mapotato angu pano yane banga iwe puna right makuda ndoekera ndozorora bondozororai ndizvo zvaga for the people ngandimbotenga kugadzirira because zvoda nguva izvi zvoda nguva. Alright tatogadzira mapotato angu kira dzangu storido dzangu ipapapo dzakutofa zvaira iko zvino ndacheka cabbage rangu isi ramuri kuona kugadzirira saka ndaisa cabbage ndaisa todomasi wangu
ndosati onion tushoma ndova ndaisa carrot but handina greta manje so zvandinoita inini ndisina greta ndodai anga ribvumidzwa ndodai kusvika ndapedza kuwe ndiye ndichidai zvamuri kuona izvi ndo zvandinoita izvi kusvika makerotsi angu adi apera ndichidai because handina greta mozviona manje apa kuti zvobuda zvakaita zvimafufu kuitira kuti risaita mazikuru kuru saka keroti rangu ndoramba ndichiri greta kudai nebanga handimozviona maisimba vakazorora chindaizvo kunozorora kune murume saka mozviona manje siparipowo spoon ukuona kuti saladhi yangu yandiri kugadzira kuti zvikwayava uku ndiri kushandisa banga chita ndina zvimagreta saka zvaita zvikuru zvimadoma zvangu ndo zvamukuona then ndochizoisa this one izvi chazvitsvairwa izvi azikaekera yangu zobvisa handidi huru right ndiduku zvayo iyi handidi yakawandisa vamwandisa tuma indowanzofara yakaita tuma cubic tuteketeki handidi kuiwanzisa stereki ndo yandichashandisa iyi musaladhi yangu kumusha kuno kugaisi kwamaisimba tiri kugadzirira maisimba mutendi wakabva kusvondo iraimo kungoti ite flavor indo zvandoda handizivo vamwe haimozviona twakaita tudiki kudero ndoenda kudai tuya green paper tuya ndongoda hwema ihoho hwema nhasi patombobvunzwa nababhi kunzi pane imwe inonaka so haisi ndiyo mainzwa zimene ndiyo yakati haisiyo ndiyo right iyo saka pachashota isaladi inini manje dzimwe nguva kana tone tuvhiniga ndinongoisa tuvhiniga tushoma ndo zvandinoita saka yakadaiwo so ndochiisanganisa kudai futi apa panza ndaane salad cream yangu ndichasiya ndakaivhara kuda kuti tidzokere kumashopu saka this is my salad yandambosanganisa yasara kuziswa salad cream ndoiisa pamaice block. I will show you guys. So ndizvozvo guys for the people. Sadati ndimanye kumagrosa izvozvi ndogodzoka. I will show you zvakare. Maikira tombowasiya vakavata vakanyara kupungwa moza munhu wese kunogwadza. Tina imwe dishi ratinaro isusu rinenge riri rimwe zihombe regreen andai ndakabva nokumba kwangu rere. Saka ndo watinonzwa tikatenga zvinhu zvakaita sezvizvi. Isusu zvasara zvese hativhariri kuvharira kuti ndindi tondotora izvozvo toisa mukati kudai mezidhishiro kwete ichichi ndo amanorongedza. So ndizvozvo izvi zvobva izvi ikapu yobva iyi uyu ufu woda kurongedzwa zvadaiwo. So ndamanya ndikanotsvaka chisaladi changu ichi raisi redu vanhu vakambena kuti raisi saka tatozoona kuti raisi redu pasina hatitokwani futi tikatikita nemazuva tisingariki raisi tonga takapedzera musi wepati uya tova takapedzera raisi kati ndambozvifunga bhozi vanoingola sadza then ndakanotsvaga kuti chitomato sauce tatisina masamba nechitomato sauce uyai kuno. Maisimba angu ada kubatsira muzukuru. Mwana muzukuru waona akakudzaya kuti unogara achiuya pano. Saka ndati kumuzukuru, iwe zvochiita chisara uchigadzira mapotato nenyama iyo. Saka wakanga kabifa ako then chakagadzirira stew nemapotato angu. Then apa akubika ibhodho reraisi raisa iro. Chibhodho chamuri kuona uko icho chiri kudivi ukoko. Handiti paita disaster ita ndichisvika ndikuona pakazara mavhunzi emoto pano kwete mbijani indozvezvo kuzvaita sei zvikanzi maisimba vanga vaida kubura handisi kuti vanga vaida kubatana nekana hamuna kutsva here mi vakabva kusvondozvo kwadi moda kudii vanzi vavoda kutotsva fesi makambokanga simaisimba kufuraya makambofuraya nemafuta akawanda nemafuta akawanda here makamboita nemafuta akawanda maibiki yei panapa yakati muri mega woparufu
saka apa pamaisimba handisi kuwaseka maisimba vanotori nechikwereti changu moita sei motengesa mutsvairo here chigubhu chatakatenga ziro chemafuta chakutuka chose pasi izvi ndo zvatatangotapudza tikaisa padivi izvi ndo zvasara pamusha wese chigubhu chose pasi pamaona pakapenya chakutuka chose tobvunza maita sei mabata musina chirekera kana ndabata neshizha rebarwa sharebarwa unopisa hamuna kukuwara here ko kumesa hakusi kurwadza ndo ndatozoona mai baba simba hana inyi kurova asi zvaitika zvavhundusa kai wanga wakawandisa wakawandisa moto wacho moto wazowandisa pakabata mafuta achiri pamoto hamuna kutsva maoko here nokuti pamwe mune matsvaka tisingatozivi indatosvika izvozvi ichibva kunodi ndotenga I think vatsva ini ndokufunga kwangu ngoda ndida futi ichi chekuti tiisire tibikire ekira yedu ekira saladi yedu izve maaizi ndasiyana nazveni zvodhura oryo yakadero munotsa maisimba mafuta ari very dangerous mazviwa mukaona mafuta aderoka musatombozama kubata zvenyu because zvotorona nemafuta $3 ainde pane kuti mimi mutsve kunokurapisai maisimba moziva kuti zvodhura ganda rinomwamwauka mazviwaka handi mazviwa musazotya kuti pamwe sista vanogona kuzotsamwa kuti mafuta avakavanawo zuradi arashika kuda ndozvavanga wotya kuti maiwe mafuta matsvaya zvinoitika ka wotozotsva nekuda kwemafuta handi unozviona mafuta akatooma akatoshatisisa saka ageza here imi vanapuna wageza nguvai kasira izvo zvinogeza misodzi yakaerera yakadhinda yamakuseniyo ndaimaka makuseni ndopawachema indorogeza munhu ngaagezi kosimba unoramba kugeza kuti waitei hazi geza iwe hakuna munhu unorya chirungu asina kugeza pani pamusha ndikangoona munhu akabata chipunu asina kugeza muviri wake tinoburana nhasi tomaisana kusvika kwagutwi mupandawana munhu ngaagezi ndokuti urye zvinonaka nandi munhu uramba kugeza kuti ndogeza mangwana iwo chona tichigadzira pano tona tichimanyamanya kuti tirye zvinonaka iwo munhu oramba kundopinda mubhafu kamani anogeza zvake otherwise chirungu chinoperera denga uchaita chekuona sauchiryi woita chekufema sauchiryi so guys, for the people, this is the end of my salad tutorial kuno kwagutu in the village, in the rural area. So apa ndauda kutanga uchigadzira matomatoes angu esoup ndindofarira kubika soup idzi right uku kwaita maisimba vaudze kuti this is our salad. Good. Ida yanga ida kuti dai mamuri mfiriji takutonoisa mfiriji so takuisa muchicontainer chedu right that's it salad yedu iri umu gore rino muchandiona nezvimaacha kwese kwandofamba kumaproject zvimaacha zvine zvichipinda zvimastondido zvimaacha zvine kunyombotora ma50 cents zvacha izvozvo zvimaacha zvechinyamanyama zvimaacha zvechichichi handimozviona yaita iyi maisimbai